Right? Kwakani kubva kugara mushere kubva kaenda pai? Ah, this obi yangu akatuka mapamba. Taura tizwe zvikuita. Babi yangu pane usikana ndakambodzirisa. Kuti obi yangu ko chi, manana obi yangu acha tisakwanisa kutaura nawo. Vanaenda kumba kwemusikana, vandataura neti nemusikana akati hewoni. Kumba kwangu tesono magariro obi yangu tikogara ndiri munhu wekuita se wokurohwa. Saka zvinonakidza here kuti iwewe ugare uchiita se uchida kuti nini ndigare kumba ndifitwe neti. Nemkadzi saka ndokufira kwakaita nyaya kudyamara zvinezvi muswapa bvakunoku babi yangu akatotama pamba vasisiri pamba kumurungu kwao kwavanosenzera ndaenda kuye kumba kutasvika mushemushe tiri kumba kumurungu wacho mangwana kuseni ndakuenda kuti mamukasei mamukasei ndakunzwa mukadzi wepamurungu pacha kutaura kuti ini machakuda ipapi panapa takaimproya basa kuti baba brefu akunoti mimi makapedza kutora chibage changu pai mumunda ndakati mai maita zvenyu basa ende kwese kana makaenda kuhara nemufambe nyasha ndatungamirirechi kwese kwamuchaenda nemashoko enyama taura kuti imimi ndimakupa kuti inini nababrefi toparadzanisa musha wedu muchitora babrefi ndovamogara naye izvozvi machangamire ndizvo zvakaitika kusvika pari zvinezvi musi watikabva kuno ndikugara nevana vega chikafu ndikuzvitsvagira ari kugara kuharara ndizoti anogara kuharamunext dhoko yediko kwatinogarepo Cario Village. Taura tizwe. Chikapu ndiri. Yeah? Ameno kuti vari chikapu anditenga. Ndikuva pachikapu. Chikapu ndikuva. Pabvunzeka. Hey man, andisi kupa chikapu. Pabusore changa mirirudze kumupindura kuzvanyari. 2 kg rice, make half a bag of soup, and half a guinea. Half cup of mafuta quick samuri, nanaki zuzimo, basutunga, cardboard, digging that sound of mafuta zora, name 2 kg rice, apana sadza, apanachi, sauti azil, mbamboting was sauti, kalamichi, say apana, you go to a basel, a my wang winning, do I couldn't pass sadza, nichi, ne sauti, you couldn't do any big savana vaca, which is a sadza, which is good. What is what? I'm going to go to the house.
last pane china chechitatu chondira kupera paseri pakashaya muzukuru wangu cheve akamuka kumba kwaanorara handiri takatosiyana izvozvo iwe anorara kwake nindiro rakwa kwangu zvikatange basero ndokusiyana kwedu katikaita zvikapari zvinezvi uye anorara kwake nindiro rako kwangu ndakataiwa zvina kuipa nzi kana uchida usingade uchatozvigamuchira basero rondiro randatoda iwo kana uchida usingade kana uchiziva kuti hausikuda nezvepana apa amene zvako uchaona zvokuita unoda kubuda unobuda uchiti uchienda ini ndiro basa rangu randakuda kupinda kataiwa mananyara vandagisa maoko saka zvezvo zvakutaura zvinorova aba muchangamiri pamusoro baba nemusuno akandizvuzvurudza tanga kuzviva imbwa kundizuva kubuda pamusuwa pakandibata roko so vana vachichema vana vatadza kuenda kuchikoro musi wechitatu uchichema vana vakamira ndine vana zvikuzvikoma bese magrade 1 kangu kamusikana kandandosiya pa dzakachichema zvinova grade 1 zvese vachichema katadza kuenda kana kuchikoro vese vanoda kugeswa neni vanoda kubikirwa zvinhu zvese but iye anongonzwa achiti enda kumba kwenyu kana vabereki vako kana vachitisiya vana vangu ndinotambira vana vangu orati mbobuda ipadzivise mutu mbobuda ipadzivise mutu amai vako vari vari kunombuya mumana amai yake amuruma vanhu amai yake here vana hama dzako dzino ndiya uri wani wake uya kuno garai pabhenjika aiwa gara apa ndini gara apa nambo yauna mhosva ndipona sei musha yevana ya musha uyu tagara tichingovaenzanisa iya ndiri isana kukunesha saka inini tinogara pane chinhamo same village zvedu asi pane chinhamo asi mukoma ndovari padhuze vari mukoma koma havafambiro dzimwe nhau dzavafonerwawo pane chinhamo zvinoita here kuti kana vanhu vamuprogiramu isi varamba zvinonetsa iwe samukoma nemuri kutoendai kugadzisa nyaya dzevana hakuna anoramba kuna mapedza iwe inesti unofanira kuzoenda kwakariudza gari iwo naika havarambani vanorambana mu kana kudenga kuchinda vanosangana ndaiaakusara naamai vacho ndaikutoranokusema vamupolisa chete ndataura zvichinda chimbuya murikuona sei musha yevana musha wevana vaona kutitsvikiti vana ava vakatorana mwana wangu anga ane vana vake akamutora anga ari munhu akagwinya ari mukadzi anoshanda akasimba asi vazotorana vagara vaita mwana wavo wekutanga vadipo vakabatwa achiripa akandobatwa chirwere chimwana wavo musha mangu anobvira akandomapiritsi akandomapiritsi akuma kwake avagara mwana wacho kutanga ye chinotori chirema mama chiri panzara mwana yagonotaura akata 8 years asina gonofamba achikambaira achita kuzvikumhanyanipasisowa ezvinezvi ndokungochanzwa wakagonawo zvakuzofamba asi dambudziko riri pane mukwasha wangu idambudziko ndiri kuti izvozvi pese pavatanga kunetsanavo haazivi kuti vanhu vavo vari kudye kana vakaona vana vake vakapinda vakamira apa miri wavo unosiririsa usindomiri wavo amai vacho vakasauya kumba kwangu kuti amai ndipewo upfu ndipewo sauti vana vari kurara nenzara anokira vana dhoo panze kubva kuma6 kusvika kuma8 dzemanheru vana vakagara panze akavavharira panze vamai vacho chikafu mumba hamuna iye pavazobva kuno apa manyimanyi ndipandingazonzwa chinzi tapiwawo 2 kg yeraisi nekota yesipo nekabhodhoroke kahafu bhodhoroke mafuta nekabhodhoro katikitiki asi tinovimba here kuti vana venyu ini ndinovimba kuti vana vangu eishakuti munhu amunomatambudziko muchange muri mese ndinogona kuvachengeta erisha ndakamuchengeta achirwara ndakamuchengetaakambuya zvakamushedzera haikona kurasa shurumaoko nokuda kwokuombera aiwaiaeza kuti gara apa inyaya yekuti ndoda kungoti ungochita mbochita wokama uchidzivira musha wovanhu ndiri kuona kuti vanhu vese avanogwara pabrain hapasina but isi vapomukatigadzira kuti vasina kuita zvakanaka vaiti vanhu ndo zvandiri kutoda ini mambo kana uchinditi ezvino zvine zvandiri ndotori murwere handichakwanisa kuchengeta vana vana ava kuti ari kunzi endogara kumba kwaamai vako nevana vako vese inini handichakwanisa kuchengeta vana vakazvinzi kuti zvamanyika chete izvozvo next ipemwe kesi